vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages tichingoti mangwanani akanaka. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yengoma magavika chitupa changu. Ndakabvawo mukusanganawo nechannel yenyu, ndakasangana nerimwe vhidhiyo reumwe musikana uyo ainge achiti iye anodanana nemablessa, ndokubva ndangosubscribewo kuchannel kwenyu, so ndangoti ndinge ndichiuyawo neconfession yangu. Saka inini mukoma ndinewo chikwambo changu, ndati ndinge ndichizokuudzaiwo kuti chikwambo ichi kuzosvika chichizova chikwambo chichakaitika. Uye zvekare ndine vana vangu 8, vamwe ndo vari kuCanada, then vamwe vacho ndo vari muSouth Africa. Saka vana vangu ava iko zvino vapepuka nekuda kwekuti pavana vangu vose ava ndakangozvara 1 musikana. Saka musikana uyu mushure mekunge icho chikwambo chacho chazopanduka chakabva chazondiudza kuti chainge chisingatodi kuti iye musikana uyu ange achizoroorwa, saka ndiye umwe wacho ari kuCanada. Saka ikoko akazoti asvikako ndokubva achizotanga manje kuita zvekudanana nevamwe vanhukadzi. Saka iye achizotanga kudanana nevamwe vanhukadzi hakusi kunzi ndo zvinhu zvaainge achifarira izvozvo kana kuti zvaanofarira, but akagadzikwa mweya wacho nacho chikwambo chacho icho kuitira kuti asazoroorwa, nekuti icho chinotogara naye, icho chinotozviudza kuti ndicho murume wake. Saka vana vangu vakabva vachizoronga kuti vainge vachida kuti vange vachizofamba vose. Panguva yacho iyoyo vana vangu ava vainge vachiri vakabatana, but ini ndakabva ndazoenda kune imwe n'anga iyi iri muno muHarare mushure mekunge ndarohwa ndikarwara nechikwambo changu, because ivo vana vangu kune kumwe uko kwavainge vakamboenda but kwainge kuri kuchechi. Saka sezvo vakangoenda kuchechi yainge isiri chechi inopa zviprofita, vakangononamatirwa. Saka kunamatirwa kuya kwavakaitwa, then chikwambo changu chakabva chazotiza ndokubva chazouya chikabva chandirova. Zuva racho iroro pachakauya chichizondirova ndakatomuka ndichitofungidzira kuti chainge chauya chadzoka nekuda kwekuti chainge chiine nzara. Ndakatomuka ndokubva ndachiudza kuti chinge chichinditevera, because ndakangogaruka chatonyuka mubedroom. Ndokubva ndamuka ndikabva ndafamba ndichienda kukitchen ndichiti ndinge ndichinobikira porridge, but chakazoti chanditevera paya ndokubva chachizotanga kundirova mushure mekunge ndapedza kuchibikira porridge. Saka mukadzi wangu iye paakazongonzwa yangova mheremhere kukitchen ndokubva azoya achimhanya, akabva azwana ndichikwina iye ana kutoziva kutoti ndainge ndatorohwa nechidhoma changu. Saka ndakangoti ndichingomuka ndopandakabva ndazonanga kumba kwen'anga iya. Saka n'anga iyoyo ndo iri kundibatsirawo pari zvino kuti vana vangu vasafamba, ende kana vachifamba vanofanira kuti vange vachingofamba mudzin'anga kana kuti kumaprofita kana kumachechi kwavanenge vachizongonodyirwa mari. Saka n'anga iya pari zvino iyo yakandipa umwe mushonga. Saka mushonga uyu, chikwambo ichi chinoti kana chikauya kwandiri, then ndine mushonga uyo wandakapiwa wekuti ndinobva ndafuridzira, then mushonga iwoyo unobva wazoita kuti vana vangu ava vasambova neunity zvachose, vanobva vatanga kunetsana. Saka vanoti kana vakanetsana like now zvinobva zvazototora futi kana rimwe gore kuti vange vachizotanga futi kuwirirana zvekare. Saka mukomana ndiyo confession yangu iyoyo. So kuti ndinge ndichizotora chikwambo ichi chii chakaitika. Ndiwo mukomana kwedu kuvillage kwatinobva kwainge kwakanyanyisa uroyi. Saka isuwo takabva tachizotemererwawo nyora nagogo kuti tinge isuwo takabva tazotemererwawo nyora nagogo. Ndakazoti ndauya muHarare, then ndikabva ndachizotanga manje kuwiriranawo neumwe mukadzi, but mukadzi uyu ainge akaita wechikuru kwandiri. Saka nyora dzedze dzandainge ndakatemererwa nagogo ndo dzakaita kuti ndinge ndichizova neconnection naye mukadzi uya, iye ainge ari muroyi. Saka akabva achizondipa umwe mushonga uyu akandipa nekuda kwekuti ndainge ndine ruchiva ndichifarira
kudanana nevakadzi vevanhu. Saka mukadzi uya akabva azondipa mushonga uyo waakati kana ndiine mukadzi wandinenge ndichida kana ndikangozora mushonga iwoyo then mukadzi uya haaizombodiramba. Saka ndaingotora mafuta aya ndobva ndazanganisa nemafuta angu ekuzora ndobva ndatoenda ndobva ndanotaura nemukadzi uya. Ipapo mukadzi uya aibva atondiudza kuti anondida, tobva tatosika bonde. Panguva icho iyoyo ndainge ndichiri student teacher uye zvekare ndainge ndichidanana nevana vandainge ndichidzidzisa nekuda kwemishonga iwoyo wandainge ndichishandisa, uye zvekare ndainge ndichidanana even nemamwe mateachers avo vandinenge ndachiva. So mukomana ndakazoti zvino pandainge ndava headmaster ndakabva ndazochinjwa ndokubva ndatransferiwa ndikabva ndazoendeswa kune chimwe chikoro. Zvakati ndava kuvhileji kuya ndopandakabva ndaona kuti ndainge ndava kugara ndichingoshungurudziwa nevaroyi vemuvhileji muya nekuda kwenyora dziya dzandainge ndakatemererwa nagogo. Saka gogo vangu ipapo vainge vatoshayika. Saka mukuzofambawo mudzin'anga ndichida kuti ndige ndichikweshewa nyora idzo dzainge dzichiita kuti varoyi vasakwanisa kuzondiataka. Saka n'anga iya ndopa yakabva yazoti yainge ichida kundipa mushonga wemheni. Saka ndakabva ndazopiwa mushonga uya wemheni. Ndakati ndapiwa mushonga uya wemheni ndaiti kana ndikanetsana nemunhu wandinenge ndanetsana naye kana akaramba achida kungouya kwandiri ari muroyi ndaitoenda kumba kwake masikati zuva rakacheka nyika ndobva ndatomuudza kuti kana akangoramba achida kunetsana neni ndaizomurovesa kana kurova pamba pake nemheni kana kurova mombe dzake nemheni. Saka vazhinji vacho vaibva vazoregedza kuramba vachingouya, but vamwe vacho vaida kungoramba vachingoda kungouya vachida kundiroya. Saka ndaibva ndazovarovesa nemheni kana kurova misha yavo nemheni. Saka mishonga iyi yakazosvika pakupanduka. Saka mushonga uya wakati wapanduka ndopandakabva ndazoona kuti ndainge ndava nechikwambo uye zvekare nemushonga wemubobobo kuti ndige ndichizoona kuti ndava nemubobobo. Zvakaitika ipapo ndezvekuti mwana wangu first born mukomana ainge achangobva mukutizirwa. So ndakazoti ndadzoka kuHarare kuti ndinge ndichiona muroora uye zvekare kuti tinge ndichironga kuti zvinotoita sei. Saka ndakati ndichingosvika pamba ndokubva ndatonzwa kutoti pane zvainge zvava kutoitika. Saka ipapo ndakangozviignore because ndakati ndakatarira muroora ndikabva ndatotanga kutonzwa sikarudzi yangu kuti yainge yatomira uye zvekare ichitonakirwa sekunge ndainge nditori pakati pekutovaka bonde. Saka ndakangotiwo ameno. Ipapo ndainge ndisati ndaziva kuti ndainge ndiine mubobobo. Usiku hwacho ndakazoti ndakarara ndokubva ndazongokaruka ndamutswa neumwe murume. Saka murume uyu ndiye mweya wacho iwoyo wemubobobo. Anotouya obva andimutsa, kana andimutsa then anobva azozvipfekedza mandiri then inini naye tinenge tava chinhu hwane. So akandimutsa ndokubva tachizotanga kufamba tichienda kuspare bedroom kuya kwainge kwakarara mwana wangu nemuroora. Ndichitosvika muspare bedroom muya then muroora ndiye akabva azouya ndokubva azondikinurira door but ainge akatorara achiita zvese izvozvo. Ndakati ndichipinda muya ndokubva ndachitotanga kutobatana naye then iye ainge achitobvumirawo uye zvekare tikabva tatosika bonde. Takasika bonde almost 3 rounds then ndokubva ndachizodzokera zvangu kunorara. Then mangwana acho akabva azotanga kubleeda tikabva tatoziva kutoti yainge yava miscarriage. Saka muroora uyu iye ndakamuitisa mamiscarriage anokwana iwo kuita 4 kuzozosvika ndichizotanga kuboba vamwe. Saka ndakazotanga manje kuboba mamwe mateachers uye zvekare ndichiboba vana vechikoro. Asi mukomanashe pari zvino ndinonzwa kuti zvinhu izvi handichazvidi nekuti vose avo vandinenge ndaboba kana ndangorova mukadzi nemubobobo anobva atanga kuita dambudziko rechibereko. Apa mhiko dzacho dzimwe dzacho handichakwanisi kuti ndirambe ndichingodziteverera nekuti ndakura. Dzimwe mhiko dzacho dzinotonetsa kuti ndinge
dzimwe mhiko dzacho dzinotonetsa kuti ndinge ndichikutsanangurirai kuti ndinofanira kuti ndinge ndichidzisadzikisa sei, but iko zvino zvinekukura handichakwanisi kungoramba ndichingodzitevedzera mhiko dzacho idzodzo. Apa chidhoma chacho chine hasha, chinongoti kana ndikakanganisa zvandinenge ndakanganisa then chinobva chauya kwandiri chobva chatanga kundirova. Ndinonzwira mwana wangu Tsitsi wekuCanada uyo, because iye ndiye wandakaita mukadzi wechidhoma chacho ichi. Uye zvekare ndinonzwira Tsitsi vana vangu, because vana vangu ivo vakangoita vana ma1 nekuda kwekuti ndakasakadza zvibereko zvevakadzi vavo ndichingovaboba. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ichibva kuna headmaster avo. Anzi ndauyawo kuzoreurura apa ndidi kuti vana vangu vange vachifamba, nekuti kana vakafamba vanokwanisa kuzobata ini. Saka ndine mushonga wandinoshandisa kuti kana kuri kunzi vakafamba vanofanira kufamba vachingoenda kudzin'anga kwavanongonodyirwa mari mahara. Zvakangoma hazvo vedu we. Akomana witchcraft, it is for real. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune umwe muteereri yake akangoti nyaya yacho handidi hangu kuti munge muchizoipublisha because pane zviri kuitika mumuri, but akangoti mukoma ndainge ndisingabhelieve kuti uroyi hakuna, but now I can see kuti witchcraft is for real nekuda kwezvimwe zvinhu zvakabva mukuitika kwandiri. Akomana witchcraft, it is there, it is for real. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai, ndine makore 44 years ekuberekwa. Ndauyawo pano neconfession yangu kuda kukuudzaiwo izvo zvakaitika pandainge ndichiri kufirst marriage. Iko zvino hangu ndava mufourth marriage sezvandakaudzwa navamwene vangu vachindituka vachindiudza kuti iwewe ucharoorwa rusingaperi. Saka mukoma ndakati ndaenda kufirst marriage kuya everything zvainge zvitori bo. Saka vamwene vangu ava vainge vakandiudza kuti vainge vasingade kuti ndinge ndichitsvaira pachivanze before 5 AM. So mukoma nashi vainge vakandiudza kuti unofanira kuti unge uchimuka before 5 AM wobva watsvaira. Saka mukoma nashi nekunetawo pane rimwe zuva iro murume paainge abvawo kubasa, saka tainge tava nenguva yakati rebei tisingachazivani pabonde. Saka takabva tatongorara pungwe yose tiri busy, then takazorara zvekuma 3 AM. Ndokubva paya ndikabva ndazotadza kunzwa alarm. Saka pandakamuka mukoma nashi ndakatozomuka, this was past 5, ndokubva ndazotanga kutsvaira. Asi mukoma ndakati ndichitsvaira kudaro, nyoka yandakaona ipapo mukoma nashi, kana nanhasi nyoka iyoyo handiikanganwe, because ndakaona nyoka iyoyo yainge iine misoro 7, but nyoka iyi even though yainge iine misoro 7 ndakabva ndazoona kuti umwe wacho musoro wacho wainge utori musoro wemunhu, but wainge uri musoro wekamwana kacheche. Nyoka iyi mukoma ndakangoiona pandakangonoti ndichingonhonga mutsvairo ndichitanga kutsvaira, ndobva ndatoona nyoka iyaiya. Nyoka iyi mukoma ndakati ndaramba ndakaitarisa, iyo yakabva yatongonyura muvhu, then ndikabva ndaramba ndichingoenderera mberi ndichitsvaira. Ivo vamwene vangu ndikangoti maybe 2 minutes later ndopavakabva vazobuda manje vachipopota. Vakapopota munozvinzwa, vainge vachiita vamwene vangu vakapopota apa vainge vachindituka. Ndokubva vatondiudza kuti vainge vasingade kuti ndirambe ndakagara pamba pavo. Kubva ipapo nemurume wangu takabva tatanga kunetsana kuzosvika ivo vamwene vangu vachindidzinga pamba pavo. Saka ndakambozama kuti ndinge ndichiramba, but vakangoramba vachingondidzinga. Ndokubva vazondituka vakabva vandiudza ivo kuti ndainge ndichazoroorwa rusingaperi.
hazviperi. Ende mukomana kana ndikatarira zvose mashoko ose avo avakandiudza ndozvinotongoitika muupenyu hwangu. Ivo vakatongondiudza kuti varume here uchatosangana navo, varume vanenge vachikuda, but varume ivavo kunyangwe vachikuda sei, but havangazombokwanisi kushingirira kuti vange vachigara newe kwenguva refu. Ende ndozvinotoitika kwandiri izvozvo. Saka ndichitouyawo pano ndiri kutotsvakawo help kubva kune vedare renyu, kana kuri kunzi kana kuine maprofitawo anokwanisa kundibatsira, please ndinokumbirawo kuti vange vachiisa kunyangwe mafone numbers avo mucomment section, then ndobva ndazotaura navo. Ndiri kutsvakawo help because kwose kwandinofamba ndinoudzwa kuti ivo vamwene vangu ava vakaisa bvuri pandiri. Saka bvuri iri hanzi ndo rinokonzeresa kuti kana ndikatowana munhu anenge achitondida, then munhu uya nekufamba kwenguva anobva azongotanga kungonzwa achingondivenga, ende ndo zvinotoitika kwandiri. Apawo hama dzangu ndinoti kana ndikaendawo kuhama dzangu ndikada kuti vange vachifambawo neni, ikowo kwedu kunonzi kwagara kuinewo avo vakaromba vane zvinhu zvavo zvavanotoda. Saka ino kutotambudzika kwandinenge ndichitoita kune umwewo uyo anenge achitonakidzwa. Ino kutambudzika kwandinenge ndichiita kune umwewo anenge achitofairwa neupenyu hwake. Saka ndinotokumbirawo rubatsiro kubva kwamuri, muri yeZimbabwe. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Ei pakaipa ya zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ini ndafunga kuti ndinge ndichimboenda paoff ndimboregedza angu kuenda kuchurch nekuda kwezvandakanyora muchurch group. Saka ndotsvakawo maadvices enyu nekuti ndiri kunzwa kuzvinyarira because vanhu vakazongoti iyo foni yagara inongonyora zvayajairira kunyora. Zvakaitika mukomana chinde zvekuti isu tinowanzokuita maZoom Bible studies and prayers. Saka tikati tabva kuZoom ndokubva tachizodzoka zvedu kuWhatsApp group. Zvino pandainge ndichida kunyora kuti ndinotenda, ndakabva ndazongonyora ndokubva ndazosenda, but hey mukomanashe vara racho iroro randakasenda ipapo haritombotauriki. Instead yekuti iyo inge ichinyora kuti ndinotenda iyo yakabva yanyora kuti ndinotunda. Saka ndinokumbirawo kuti mundiposterewo kanyaya kangu aka, naimi neizvi zvakanyora foni yangu izvi. Ndingati vanhu vangava vachifunga kuti kudii pamusoro pangu. Ndafunga hangu kuti ndinge ndichimboregedza kuenda kuchechi kusvika vanhu vakanganwa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mai elder. Ini ndinoona sekunge kana mukatoregedza kuenda kuchechi vanhu vanozototi kunyange paya pamunenge mazotanga futi kuenda kuchechi vanobva vatanga futi kufunga nezvayo nyaya yacho iyo. Zviri nani kuti mungoenda kuchechi kwacho motongoignore. Hanzi vamwe vakabva vangonyora mugroup kuti foni yagara inonyora zvayajairira kunyora. Zvakangoma hazvo vedu, ngatitaurei navo mucomment section.